Mwamuchinda manje. Ngaine bhebhi rake manje ndopa vati shamwari isusu iwewe shamwari ndoda kukutora ndobva ndaenda newe kupi kodhina. Bhebhi rakati alright tinozoronga zvikanza but first sandaenda newe kudhina ndombotanga ndaenda newe kubreakfast tobva tasenda chekudhina zvikanza ane bhebhi kahwani mungoziva vasikana mazuva ano avari kuda zvinhu. Tobva zvanzi nemuchinda saka toenda nguva zvikanzi atoenda makuseni alright iri bo. Muchinda ndobva atora bhebhi rake makuseni acho unombva varova pasi avo vaenda vasitirwa zvikofi zvimazaizai chichichi. Saka bhebhi kuda nefunga ranga rakafa focus ranga rakabva kumusha kudai so handizivi kuti kumusha kwavo zvaiva kurya zvaziko hatizivi. Bhebhi ndobva rati tanga iwewe kuodha ndamufesi but odha kandanza tanga iwewe ndobva odha akaodha zvake kamilk kake kasmall one tumazai nekadhiringi netumasandwich avo vaisirwa zvinhu patebho. Bhebhi manje rastika zvikanzi nemufesi kuenda usiri kudya zvikanzi atanga iwewe. Bhebhi ndobva ramirira mufesi mbva atora zai rake ndobva atanga kumenya zvakakumenya ari kumenya zai riya sikano ndobva atangawo kutedzura achimenya zvokuita mufesi vakudya manje. Muchinda ndobva arova zai rake ndobva apedza. Bhebhi ndobva rasiya manje zvasakusha ndo usiri kupedza zairi zvikanzi handikwanisi kudya nemhodzi zvikanzi mhodzi ipiko zvikanzi shamwari muchero uyu unonaka ndotonodya rokwedu. Zvikanzi aiwa shamwari inonzi yoku iri rinonzi zai saka iwe kana wakudya uchisiya muyoku uri kuedza kuti zvikanzi aiwa ndafunga kuti kandingodya chete ndisiye mhodzi yacho ndazonodya rokwedu kuti muchero wacho unonaka chaizvo. Fesi ndobva ngoti aiwa ndasanetsana nebhebhi because bhebhi rinozofila bhendi pano. Varova apedza mumwe musi manje zvikanzi bhebhi kwatakadyira kwakwe aita ndakunyatsokufarira nemusikana zvikanzi saka toenda kopi zvikanzi ande kubreakfast somewhere. Zvikanzi alright kandimutsvagire kunenge kwechikumusha pasi muno chakatofa focus. Ndobva vaenda kune chimwe chihotera zvikanzi awika ndomitira ari maavhokado cheche aita maavhokado ake zvikanzi right ngatimwe tii ndibaiserwa tii nechingwa nemaavhu. Musikana ndobva atora avhu rake uyu pwanya akurova nemhodzi yeavhu zvikanzi kuri kuita seko. Zvikanzi musi handipataidya zai wakanditi nemhodzi zvinodyiwa zvakaoma. Unoona kuti itori dambudziko pakaipa. Mufesi akati kana reri handinanga riri zai inhikikiri yeavhokado zvikanzi handokati muchero zvese nemhodzi zvinodyiwa pwanya avhu mhodzi yacho zvese. Mufesi ndobata havana pakaipa ikatisiyana nazvo ndobva vaenda. Bhebhi ndobva rati ndandakugutsikana futi nebreakfast yakaenda kwekweya wakatanga kundiseka zvikanzi aiwa zvebreakfast azvakumira pano.